A 45-year-old man from Chitungwiza obatwa chibharo nevakadzi vatatu. Isu tichikura taigaronzwa senyaya kuti vakadzi vanotobatawo vanhurume chibharo tichiti kunyepa, asi tazongozvinzwira toga kuti zviriko zveshuwa ende zvikutoitika muno muZimbabwe. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, nyaya yandadzoka nayo pano inyaya inosiririsa kwazvo. Nyaya iyi inyaya yemurume ane 45 years wekuchitungwiza anoti iye akabatwa chibharo nevakadzi vatatu vachibatsirwa nemurume 1 akanga aine pfuti. Murume uyu anoti akakwira mota yerudzi rweHonda Fit yeblue paJoina City muHarare achienda kuchitungwiza, asi nguva dzakanga dzati fambei. Ndopa anoti akakwira nemumwe mukadzi waanoti ndiye mumwe wevakadzi waakarara naye paaibatwa chibharo. Kutsanangura kuri kuitwa nemurume uyu kunoratidza iko kuti madzimai aya anorakidza kuti aida urume hwake for rituals. Mhuri yeZimbabwe, yambiro yangu ndinongoti ngatidzidzei kukwira mapublic transport tombosiyana nemaprivate aya. Pari zvino ndichakusiyai makateerera nyaya yemurume uyu, asi kana mapedza kuteerera ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Right, ini ndonzi Nyakutsvenda Tendai, ndine 45 years. Musi wemugowera ndaibva kumarondera ndikasvika panonzi paJoina City, ndikamirira malifts anoenda kuchitungwiza kunonzi kwaHuru Yadzo. Ndo pakazosvika mudzimai akabvunza kuti kobudi muri kuenda kupi? Ndikati ndikuenda kuchitungwiza kunonzi kwaHuru Yadzo. Mudzimai uyo akati ini ndikuenda kwaChigowanyika. Hapana kuita 5 minutes wozvishuwa pakabva pauya Honda Fit yeblue yaidhiraivhwa nemukadzi, nemumwe mukadzi anga akagara pasaidhi nemurume 1 kumashure. Akasvika achishedzera kuti Chigowanyika. Patapinda nemudzimai uya tafamba tiri muna Seke Road, tasvika kuKavara, ndo pandakaburitsirwa pfuti nemurume wandakapinda arimo. Akati no shamwari, hatisidawo kupfura, handisidawo kuuraya, but chandiri kuda ndechekuti ndoda kuti urare nemadzimai 3 aya. Zvishuwa pakutaura kudaro ndakabva ndanzwa chinhu chakandibaya, I think injection rakandibaya. Then zvadaro mudzimai wandakakwira naye ndiye akatotanga kundibvisa belt. Mota iri kufamba kudaro, patasvika panonzi paDeoport, payaenda komira pabus stop, mota iya ndo pandakakururwa bhurugwa nemudzimai wandakakwira naye, zvichitoreva kuti vanhu havanga vari vese nevanhu ivava. Saka ndabvisa bhurugwa ndakatanga kurara neiye wacho wandakakwira naye. Then mumwe wacho akanga ari kumberi kubva auya, wakanga wakadzivirira. Chandakaona waida kutora urume hwangu ndiwo wakatora, because waiti pandakapedza nevekutanga vakabisa kondomu kubva vasunga kubva vapa driver aidhiraivha mukadzi kubva aisa mupesi. Wechi2 kubva auya futi ndiwo same kubva asunga protector kubva aisa mupesi. Wechi3 ndandisisina simba, wakakwanisa kundipfekedza but ndandisisina simba. Saka zvadaro ndo pakanzi nemukomana uyu akanga akabata pfuti no haachisina simba, ndo pandakapotserwa panze. Ndapotserwa panze handina kukwanisa kuona manumber plate, ndakangoona 2AF chete pandavharidzirwawo parodi nemota dzaifamba murodi. Then ipapo ndakatraya kumisa mota dzaisamira dzaitya, asi pane akazoitawo chiwindi akandiziva kuti uyu munhu nendomuziva. Ndo paakatenderera iye aiti ndakatosvika kumakuwa kubva atendera kubva adzoka futi. Ndo paakauya achindibvunza kuti chii. Kubvunza kwacho aitotyawo because anga akadzikisa window bridge zvokubvunza achitotyawo kuti panotyisa apa mberi. Ndo pandakamutsanangurira nyaya bva tapinda mota bva aenda kunondisiya paSt Mary's police station. Ndasvikawo paSt Mary's police station
ndaisa report panaenda kuchitungisa hospital nestatus yandana nayo. I think injection rawakandibaya mushonga weinjection wakazotanga kuda kushanda iwo watoenda, zvakaita kuti inini sikarudzi yangu yechirume inge ichizvimba zviri serious, ikatanga kuita matuzu aya okuita kunge munhu atsva nemvura. Ndasvikawo kuchipatara ndakasvikotaurirwa kunzi zvinotoda dhokota munoya mangwana. Then papana nesi wakanga aripo nemastudent nesi vakazondiisawo murumu wakati tione. I think ndakatangidza nesi uya akati shamwari izvi zvako zviri serious, ini ndangoitawo zvokuti ukwanise kuenda kunorara pandapiwa 2 matablets nekunditawo kwakandita because anga maduza aya airatidza kuti ane mvura achibaya mvura ichibuda ichiti zvekuti tsakita kunge. Saka zvadaro panaenda kumba dambudziko rarapo nderekuti ndakazoendawo kune vamwe dhokota vakandiona vakataura kuti iri kuda kuoparetwa, panoda mari yakati. Mari yakataurwa yakakura, 620 kuti tigadzirisa. Saka ininiwo handina kana mari ipapo because chimwe chinhu chaanga chatoitika ndechekuti ndakanga ndatorerwawo foni yangu yaikwanisa kuti ndiite communication yekuti ndinge ndichibatsirikana nemalaini acho efoni apa achisina $20 yanda ndinayo. Saka zvadaro ndakazokwanisawo kuti handikwanise. Pakazoitawo munhu akandipawo advice akati mosha zvimwe zvinhu zvoda kuendawo kobatsirwawo kune wechiwanhu zveshuwa. Ndakaenda kune vamwe mbuya vari kumayambara kuchitungisa uko, ndiwo wakazoninisawo mushonga wakaninisa zvikazotangawo kuita zvichioma. Asina nhasi zvinhu zviri kungondiremera, mwiri wangu kutombopera simba majoini kuti ndogona kutogara pasi. Power handisisina power randainzwa kunge ndinaro. Then number 2, chimwe chinhu chiri kutondinetsa pandiri panapa ndechekuti nhengo yangu iye zvinezvi nezvairi ndakutotya kuti pamwe mushongawo wakandibaya unogona kuchizondikanganisa upenyu hwangu. Nemese mandiri kutofambawo ndakaendawo kumaprofita anokwana kuita 4 vari kungonditaurira zvimwe chete kuti midzimu yakasimba. Pandakatonongedzerwa nepfuti wakusumuka ndaifanira kunge ndakatopfurwa but kwanzi pfuti yakatoramba kurira ndingotaurwa zvimwe chete. Then nekupa waidhiraivha ndakafunga kusvetukira steering but pane voice rakangouya rikati musadaro. Zvimwe zvinhu zvakaita kuti pamwe ndinge ndiri pandiri panapa nhasi but mune mudzimai here? Mudzimai handina izvo, mudzimai takasiyana zvedu. Asi communication iripo yakasimba. Tine vana ndiwo wandaibva kunoona kumarondero vanogara nagogo. Saka rubatsiro rwamuri kuda mhuri yeZimbabwe nderechii? Rubatsiro rwandiri kuda mhuri yeZimbabwe nderekuti pfungwa dzimwe dzandakutofunga nezvandiri kunzwa zvinhu zvakadzama zvekuti tinochiverengawo dzimwe nyaya munhu achinzi anofunga kana kuzviuraya nekuti status